Mamukasei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Munhu wose ngatimhanyei tichienda kutrenza kune episode iyo imwe yandaposta ikoko, uye zvekare kana kuri kunzi uchiri kushandisa version iya yekare unokwanisa kuenda kuPlay Store then obva wainstalla. Kune vamwe vakauya vachiti havasi kukwanisa kuwana maupdate, unongoti uninstall obva wadzokera kuPlay Store obva ungonosecha kuti trenza ine picture redu riya if you still remember iro riripo pascreen. Saka unobva wangoti download again kuitira kuti mukwanise kuona latest features. Ndichaposta zvekare mamwe maepisodes ikoko nema-audios avako ma-audios kune avo vanenge vachida kurekoda ma-confession avo as ma-audios. Iko zvinozvi you can now go and record your confessions, then vamwe vadiwa vateereri vobva vachizonzwa nyaya yenyu vachizokubatsirai zvekare. Ngatipinde mumamessages edu atatsoka takakubatsirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: so ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndauya pano kunyange mudzimai wangu ari kutozviziva kuti ndine message yandiri kuda kuti ndinge ndichikutumidzirai. Saka ndakatanga kuteerera maconfessions enyu kubva muchiri kuFacebook muchiita zvekungoposta dziri nyaya dzevanhu. ndainge ndichingoteverera rimwe gurupu renyu ndokubva ndachizonzwa zvichinzi mainge mava paYouTube. Iko zvinozvi ndatevera zvekare kunoku kuYouTube. Asi nhasi handina kuuya as a loyal fan, but ndauya pano ndichitoda rubatsiro kubva kwamuri imimi nemhuri yose yeZimbabwe. Handizivi kuti ndingasunungurwawo sei. Ndine mwana wangu mukoma. Mwana wangu uyu ndakamuita nemudzimai wangu. Ndakamuita nemudzimai wangu mainge muri munguva iya yeCovid-19. Saka panguva yacho iyoyo tainge tichigara mumaprazi, zvinhu zvainge zvakaoma. Unongoziva life yemumaprazi kuti kunenge kuri kungoshanda, but kungoshandirawo kuti munge muchikwanisawo kuwana chikafu, but mari munenge musitomborina. Saka ndakazoti ndava kugara nemudzimai wangu. Dambudziko rainge riripo nderekuti iye ainge akafirwa nevabereki vake vose. Saka ainge akakura achirerwa naamai guru vake, sisi vakuru vaamai vake. Saka ndo vakakura vachimuchengeta. Saka paakazouya kuno kuSouth Africa, ivo vainge vasingatodi kuti ange achiwanikwa because vainge vachidya paari. Saka pavakazonzwa zvichinzi ainge ava nemurume uyo waainge ava kugara naye, havana kufadzwa nazvo. Ende pavakazozviziva kuti murume wacho zvekare munhuwo asina chouviri, vakabva vatowedzera kutondivenga kwacho. Vainge vava kusatombondida zvachose, vasingadi kana kunzwa nezvangu. Saka iniwo mudzimai wangu ndakazoita laki rekuti ainge achindida, but nekufamba kwenguva akazongotanga kungoteererawo izvo zvaainge achiudzwa naamai guru vake, because vainge vachiti uri kuita urombe, kugara nerombe newe unobva waitawo rombe. Saka nemudzimai takaramba takangogara tose ndokubva aita pamuviri kudaro. Vaitotaura mamwe mashoko ainge achirwadza, ende zvechokwadi mudzimai wangu akanosvika pakunobetserwa upenyu hwakaoma, because vakamuudza mashoko ekuti mwana iye uchamuzvara musina kana chipeneti. Zvechokwadi mwana akasvika pakunozvarwa tisina kana chatainge takwanisa kutenga. Ndikangoti paainge aine pamuviri mwedzi woga woga ndaitoti ndinge ndichisangana nematambudziko. Akatanga ari matambudziko ekumusha, kuti ndaiti kana kwasara kana mazuva 2-3 kuti tinge tichipiwa mari dzedu dzepay, ndaibva ndatofonerwa nevamwe kumusha, hama kumusha, kuti kuno kubaba vari kurwara, because baba vangu vainge vagara vaine dambudziko rehigh blood pressure. Saka vainge vaine mapiritsi avo awo avaifanira kuti vange vachinwa nguva dzose. Saka ndaingoti kana
tava kuda kunopiwa mari dzedu. Ndakatoronga nemudzimai wangu ndichitoti kana tikawana kamari kedu tobva tatoendawo kuna naAckermans tobva tenga preparation ka1 kana kuri kunziwo tikangobvisawo mari yerent nechikafu kana tikatenga preparation zvinenge zvakatorongeka. Asi urongwa ihwohwo mukoma ndaingoti ndichingonobata mari ndobva ndatoona kuti chandinenge ndaita panenge pasitomborina because ndaingofonerwa ndobva ndatoudzwa kuti baba pari zvino havasi kutombonzwa zvakanaka kochii ndaitadza kuzivawo kuti dambudziko rainge riri rei, but nyaya yainge iripo yainge iri nyaya yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichingova munhu anoburitsa mari nguva dzose, ndisagara ndiine mari muruoko rwangu, ndingogara ndiri munhu anenge achingoburitsa mari nguva dzose. Saka takasvika pakungojairirawo upenyu hwacho kuti each and every month end panenge patori nematambudziko, totumidzira mari kumusha apa uchiona kuti unge uchisiya mubereki wako achifa zvinenge zvisingaiti. Saka patakazoita sekunge zvinhu zvedu zvainge zvava kuda kusununguka mukoma, matambudziko pabasa ndopaakazotanga. Ndikangoti matambudziko andainge ndichisangana nawo kubasa akazotopera musi mudzimai wangu nhombo payakati yarwadza, ndopandakatanga kuona kuti upenyu hwangu hwava kutotanga kutosununguka. Ende zviya zvatainge takaudzwa namai guru vake ende mashoko ane simba avo avakataura vakati mwana iyeye achasvika pakuzvarwa musina kana chipeneti. Zvechokwadi takaenda kuchipatara nemudzimai wangu tisina kana chatainge takabata. Ndakazototi mudzimai abetserwa ndopandakazomhanya nezvirompa nezvirepa zviviri zvitatu kwava kuzonomupa, but after that ndo upenyu pawakazotanga kuita senani. But ipapo achiri nepamuviri mukoma, matambudziko ose awo ainge achibva kumusha ainge achida kuti ndinge ndichingoburitsa mari mwedzi woga. Matambudziko ose iwawo mukoma ainge ava kunangana nebasa rangu. Saka pabasa ndaiti dzimwe nguva ndaikwanisa kungoita kana mistake pabasa ndobva ndatobatirwa mari nemurungu. Dzimwe nguva aikwanisa kungondibatira almost salary yangu yose mushure mekunge ndakuvadza mimwe mishini iyo yatainge tichishandisa pabasa redu. Saka ndainge ndava kurarama upenyu hwainge huchindirwadza, hama dzangu handidi kukunyeperai. Saka mushure mekunge mudzimai wangu zobatsirwa ndakamboita nguva ndisina foni komanashi, nekuda kwekuti kana mari chaichayo yekuti ndige ndichitenga foni ndainge ndichiishaya, ngeti ndainge ndiri munhu ainge achishanda apa tichipiwa mari. Saka mushure mekunge vana covid vazopera tava kudzokera kubasa, because ipapo panguva yecovid tainge tichingoshanda zvedu because isu vamwe tainge tichigara pabasa. Saka ngoma yainge ingori ndiyo tichingoenderera mberi nemabasa edu. Covid yakauya ikapera. After covid ndinoda kureurura kuti ndipo pandakazotanga kufunga nhau dzeurombo, because ndakaenda mutown ndikanotenga kafoni kangu kainge kari kaVivo kandakatenga. Kafoni kako mukoma kainge kachindishungurudza, kaiva kari kafoni kaya kekuti paunenge usina kutarisira kaikwanisa kana kungoita white screen kobva katofreeza kushaya kuziva kuti dambudziko rainge riri rei. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndiri kubasa ndainge ndiine zvandainge ndichida kutoita hangu pafoni, ndikabva ndati asinai Mwari ndingasvika rini ndichirarama upenyu hunorwadza kudai. Ndinoshanda but tarai muone kafoni kandinoshandisa, kafoni kekuti ndainge ndichitonyara kana kukaburitsa panenge paine vamwe vanhu vandainge ndichishanda navo, because vazhinji vainge vachishandisa maSamsung my A03 ainge achangobva mukupindawo panguva yacho iyoyo, but inini ndainge ndichishandisa kamwe kafoni kekuti kainge kasingatombonzwisisiki. Saka ndakati ndakagara kudaro ndikatanga kuzvibvunza mibvunzo yakawanda kuti asi nhai Mwari zvinomborevei kuti munhu unganzi unotambura kusvika palevel rakadai yeti uri munhu anomukira kubasa each and every day. Saka zvinokubatsirei kuti uri munhu anoshanda iwe usingakwanisi kana kuzvitengera zvaunenge uchinzwa kuda.
mukoma ndakati ndakagara kudaro ndopa ndakabva ndachizongoenda paFacebook ende ndainge ndatova nemazuva ndisina kumbovhura Facebook yangu. Saka Facebook zvainoita dzimwe nguva inokwanisa kungokuratidza kuti panenge paine mamwe magrupu aya awo aunenge wakasojoina kudhara. Magrupu iwawo kana kuri kunzi munenge muine nyaya dzinyowani anokwanisa kungosenda notification. Ndo zvakaitika ipapo. Ndainge ndakajoina rimwe grupu rainge rakanzi Urombwa Zimbabwe. Saka grupu iri ndainge ndakarijoina kudhara zvekuti ndainge ndakatokanganwa nezvaro. Chakaitika painge paine umwe murume uyo ainge akaromba ari wekwamutare. Saka murume uyu ainge achingotaurwa nezvake mumagrupu. Saka ndakangozojoina grupu iroro nichida kunyatsokunzwisisa kuti nyaya yacho yainge imbori yei, not kuti ipapo panguva yacho ndainge ndichida kuromba. Saka ndakabva ndachizopinda zvekare mugrupu muya, ndopa ndakabva ndachizosangana nevamwe vanonzi sekuru dzepasi. Ndichangovati sekuru dzepasi but harisiriro zita ravo. Vainge vakaisa mafoni numbers avo vakabva vati avo vanenge vachida kuromba inini ndinorombesa. Ndakatora mafoni numbers avo ndikabva ndatanga kutaura navo neimwe WhatsApp yangu ndichitoti munhu uyu anokwanisa kungondinyephera kuti iye anorombesa izvo asingarombesi zvake. Ndichitaura navo sekuru ivavo, he convinced me. Ivo vakanditi handisi kuda mari yakawanda kubva kwauri, mari yandiri kuda pari zvino $20 US titange kushanda. Noda kureurura kuti ndakazviita in secret, mudzimai asingazvizivi. Ndainge ndiine kamari ako kandainge ndiinako mukadhi rangu remukuru. Ndokubva ndatora foni yangu ndikabva ndagadzira order ndikabva ndatumidzira sekuru dzepasi. Sekuru dzepasi vakabva vachizoti kwandiri, ndinoda kuti unge uchinditsvakira, handizivi kana ukakwanisa kuwana mazai ehurekure kana kuti mazai ehanga, asi kana kuri kunzi ukazoshayisisa unozongotorawo mazai ehuku, normal mazai amunotenga mumashop kana kuri kunzi unenge washaya. But ndanga ndichida kuti unge uchinditsvakirawo mazai angava ari mazai ehanga kana kuti hurekure. Ndakatenderera neprazi rose mukoma ndichitsvaka mazai ehanga, but panguva yacho iyo ndaitoziva kuti shiri dzakaita sehanga dzinenge dzatopedza kutokandira. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba ndichitsvaka mazai ehurekure but handina kukwanisa kumawana. Saka ndakabva ndachizongodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndokubva ndangotora mazai angu maviri ndikabva ndaudza mudzimai kuti ndainge ndichida kugezera hangu panze. Akatondibvunza kuti ko hamutyi nyoka here, because mataigara mumaprazi mainge muri muchakasara sango everywhere. Saka akatondibvunza kuti ko hamusi kutya here zvamuroda kunogezera panze ko kana mukatsika nyoka. Asi mukoma ndainge ndiine misheni yangu yandainge ndiinayo. Saka ndakati ndichingonoputsira zai panhova pangu apa, mwana wangu ainge ari mumba nemudzimai akaridza mhere, imwe mhere yakavhundutsa munhu wose pakomboni ipapo. Akaita zvekuti achiita kuridza mhere ende achiita zvekuskrima. Kana murungu painge paine umwe murungu uyo ainge aine imba yake yenge iri padhuze nekomboni yedu, ndiye ainge ari mukuru wemaforomani. Akauya nechimudhudhudhu chake akati kochi mukoma. Ipapo ndainge ndatopedza basa kudhara because ndakangotora zai rekutanga ndikabva ndanorirovera panhova pangu, rimwe racho ndikabva ndarirovera pachipfuva changu padhuze nemwoyo wangu. Ndobva ndatokasika ndapukuta netauro ndikabva ndachizoenda mutoilet ndokubva ndachizogeza, nekuti vanhu vainge vava kutobuda panze vachida kunzwa kuti ko mwana ainge achema chii chainge chaitika kwaari. Neniwo ndakabva ndabuda ndichita sekunge ndainge ndisati ndatopedza kutogeza ndichimhanya ndichidzokera kumba. Mudzimai ndikamubvunza kuti ko chii, akabva andiudza kuti mwana akangoita zvekungotura befu ndokubva atotanga kutochema achitoridza mhere achiratidza kuti painge paine zvinhu zvaainge aona. Ndakaita sekunge painge pasina zvandainge ndichiziva, asi ndainge nditori netsoro dzangu dzandainge ndakatoronga nechikare, but ndisingazivi kuti zvinhu zvandainge ndichiita zvainge zvitori nekutodeura ropa mukati. Mangwana acho makuseni I could not wait to get to work because ndiko kwega kwandaikwanisa
kutaura nasekuru pasina umwe munhu anenge achinzwa ndichitaura navo. Ndakangoti ndichikosvika pabasa ndikabva ndatora maturusi angu ndokubva ndaenda kure nevamwe ndikabva ndati nhasi ndoda kushanda basa ndichigadzira waya. Saka ndakatora simbi dzangu dzekukakisa waya, mapinjisi, ndokubva ndafamba hangu ndichienda kunokaka waya. Ndasvika kuya ndainge ndine ka-airtime kangu ndainge ndakatenga because ndakaona kuti zvepaWhatsApp zvinotora nguva sezvo vainge vasiri kundipindura. Ndikabva ndavafonera ndikavaudza zvose izvo zvainge zvakaitika nezvose zvandainge ndakaita. Vakangoti muzukuru, ko wakadii kutanga wandizivisa kuti wainge washaya mazai? Ingawani ndakakuti unofanira kuti unge uchitsvaka mazai ehanga kana kuti ehurekure. Kusei usina kuzondiudza kuti wakamashaya mazai iwawo? Mukoma, ndopakatanga matambudziko angu ose ipapo, because masikati vainge vandiudza kuti ndine 3 maoptions: hanga, hurekure kana kuti huku. Asi ipapo vainge vava kuti watokanganisa muzukuru. Vakabva vati kana zvichiita chikasika wauya kunoku tione kuti tingazvigadzirisa sei, but pari zvino ndoda kukuratidza kuti mari yako yawakatumidzira kwandiri, mari iyoyo ichadzoka kwauri ende ichatodzoka ine imwe mari. Musi iwoyo mukoma, ndaingoti kana ndikangoenda kunorasa mvura kana kunozvibetsera ndaitongosangana nechibhegi chinenge chiine mari. Ndakanhonga mari yainge ichikwana iyo kuita 6,000 rands yandakanhonga musi umwe chete. Ndanhonga mari iyoyo ndokubva ndachizovafonera, wainge wava usiku. Ndikabva ndati ndoita sei nemari iyi? Vakabva vanditi mari iyoyo kufanira kuti unge uchikwira bhazi uye kunoku nemhuri yako tione kuti tingazvigadzirisa sei, because wava kutotanga kutoita mari, but nekuda kwekuti hauna kushandisa mazai ehanga kana kuti ehurekure, pane panokwanisa kuzokanganisika nekuti watokanganisa nechekare. Saka sekuru ava havana kunge vakandiudza kuti ndainge ndatoputsa mhiko dzangu. Mukoma, ndatora mari yangu iya ndikabva ndati weekend tiri kufanira kuti tinge tichienda kumba. Madam ndainge ndisati ndavaudza because vaitozviziva kuti mari hatina. Ndainge ndichida kutongova juma, ndobva ndati tava kutoenda kumusha, gadzirirai tinge tichitobuda tichienda kumusha, because ndainge ndisati ndakambobatawo mari yakawanda kudaro. Sezvisinei weekend yakati yava kuda kunosvika ndokubva tawirwa nedambudziko. Mwana wevamwe amai guru sisi vamadhamu akabva achizofunika gumbo, zvikabva zvanzi painge paine mari yainge ichidiwa. Mukoma, ndakabva ndaudza madhamu kuti ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo. Vakatoshamisika madhamu, asi ndakashandisa mari iyo yandainge ndifanira kuti ndinge ndichishandisa kuenda kuZimbabwe. Ndobva ndanotaura nasekuru tobva taonesana kuti ndezvipi zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa. Asi ndakabva ndangoti mukadzi wangu awirwa nedambudziko, ndinofanira kuti ndinge ndichimubatsira, because ndaingofungidzira kuti ndicharamba ndichingowana mari nyore. Ndakangoti ndichingopedza kucreata order musi wacho iwoyo ndakatorovha kubasa ndokubva taenda mutauni inini namadhamu, because ndainge ndisina mari mukadhi, but mari iyi yainge iri hard cash. Takati tichitofamba tiri mutauni ndopa takabva tachizoreceiva shoko rerufu. Painge paina vamwe sekuru avo vainge vanzi vainge vaita tsaona. Sekuru ava vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, but vari vekune imwe imba, nekuti sekuru nyakubereka vana amai vedu vainge vaine vakadzi vavo vaviri. Zvikabva zvanzi sekuru vaita accident kunoko. Ndikabva ndati ndoita sei, toenda kumusha here? Mari iyi haikwani, because kumusha kwainge kwakavakira sekuru ivavo mukoma kuti unge uchitanga wasvika kwedu wozoenda ikoko paitoda mari yakati one day. Ndokubva tangotumidzirawo mari, takangotumidzirawo mari ndokubva ndaudza hama dzimwe kuti vange vachizondisvitsirawo mari yechema. Ndainge ndichazouya ndichizobatawo maoko, ndikabatana nevamwe tikaunganidza mari dzainge dzichinzi imari dzevazukuru dzaifanira kuti dzinge dzichizobviswa.
after sekuru vabva mukushaika ndakazotanga kuvarota. Sekuru vaingoya kwandiri vachiti muzukuru ndiwo wakandiuraya, mhuri yangu iko zvino yava kutambudzika, ndiwo wakandiuraya. Hope idzi ndaishaya kuti ndodziudza ani, kuti ndinge ndichiudza mukadzi ndainge ndotya zvino. Apa sekuru vaya ndakaedza kuvafonera soon after ndabva mukutumidzira mari ndichida kuti ndinge ndichivaudza kuti ini sekuru kunoku zvatodhakwa, ndawirwa nematambudziko maviri panguva imwe chete, saka handichatokwanisi kuti ndinge ndichiuyako ikoko kuZimbabwe. But vainge vasingabatiki paWhatsApp uye zvekare vainge vasingabatiki pamafoni, ndikangosiyana nazvo. Fast forward after about a couple of days ndopa ndakabva ndachizoona dzvinyu iri mukoma. Ndakariona ndatobva kubasa, mukadzi wangu ainge atori busy achitobika, then ndainge ndakagara pambedha ndichitotamba nemwana, ndopa ndakangoona dzvinyu. Saka pandakaona dzvinyu sevanhu vainge vakagara mumaplaza, ndakangofungidzira kuti dzvinyu iroro zvimwe kuda maybe rainge ringoriwo dzvinyu, but dzvinyu iri mukoma rakatotaura neni rikabva ratoti, iwe ropa randakanwa, ropa rasekuru, ropa iroro rakatopera, ndava kutoda rimwe ropa. Dzvinyu iri rakataura neni rikabva ranyangarika. Usiku hwacho ihwohwo ndakarota imwe cousin brother yangu uyo akazobayiwa nebanga kuDurban akashaika. In a space of 1 month mukoma pane vanhu 4 vakashaika, hama dzekwamai nehama dzekwababa. Vanhu 4 ava vakafa, ende handina kuti ndinge ndichikwanisa kuenda kurufu kunochema nevamwe nekuda kwezvimwe zvandainge ndosangana nazvo. Ndaitoratidzwa mavisions ekuti kana ukangoenda uchisvika ikoko zvichaonekwa kuti ndiwe wachekeresa. Kunda kuchekeresa hau, apa mari yainge yava kutanga kuuya. Saka ndakabva ndati panapa mari yandiri kuwana yakawandisa, kana mukadzi akazosangana nemari iyi anokwanisa kana kuzotonditiza because yainge yakawandisa. Ndakabva ndachizocheka mattress, ndokubva ndachizotanga kuisa mari mumattress imomo. Mukoma kwataigara painge kuine makonzo akaifamba mari but akatadza kuipedza. Zuva randakazobudira mudzimai wangu pachena, takaburitsa murwi wemari, mari ikaita dutu. So mari yainge ichidyiwa nemakonzo achishandisa mari iyoyo kuvakisa matendere. Apa ainge ari ma100 ma200 ichingogumira pa50 rand. Takati taunganidza mari dzainge dzakadyiwa nemakonzo, then ndokubva tachizoisa dzimwe mari dzainge dzisina kudyiwa paside. Guess what mukoma, mari iyoyo yainge iri 63,500. Mukadzi wangu akandibvunza kuti mari yose yakawanda kudai. Ndikabva ndangomuudza kuti ndainge ndakaitawo mhiko uye zvekare ndainge ndakabatsirwa nevamwe sekuru paFacebook, saka mari yainge yava kungouya kwandiri. Then mudzimai wangu akabva achizozvinzwisisa, tikatora mari imwe yaya tikaipisa, ndokubva tatora 63 yedu iya, ndokubva taenda mutown tikabva tatenga zvatakatenga mubhazi, ndokubva taenda kumusha. Tingonosvika kumusha chete ndokubva ndatogamuchira shoko rerufu, ndokubva ndachizoenda kunochema vamwe sekuru vangu. Sekuru ava mukoma vainge vasingatodi kuvigwa, ende pakaitika mashura akati one day, sezvo mumhuri kunoberekerwa mai vangu kwainge kwagara kusina unit, saka vanhu vainge vachingopomedzerana vachiti nhingi ndiye auraya, but ini semuzukuru ndainge ndiripo, ndini ndainge ndatozviurayira sekuru vangu. Saka sekuru ava vaitonzwika vachirova coffin, vachirirova nezvibhakera, asi vanhu vaiti kana vakanyarara zvobva zvati zim. Vaiti paya kana kuri kunzi vanhu kana vaita sekunge varivara, sekuru ndopa vaitanga kurova coffin vachiti havana kufa, vari kuda kuti vange vachiburitswa mucoffin nekuti vainge vasina kufa. Ndo zvakaitikawo shura rakaitika pakavigwa sekuru vangu kuti chitunha chavo chainge chichitotaura. Asi nekuda kwekuti ndainge ndine mishonga yangu panguva yacho iyoyo yainge ichiri nemasimba, sezvo ndainge ndichangobvawo mukuromba zvisati zvafumuka, hakuna kana akada kubatwa nemweya wekuti tinofanira kuti tinge tichiifambira nyaya iyi. Vanhu vose
vakangosiyana nazvo, umwe noumwe akaenda kumba kwake. Tadzoka kuno kuSouth Africa tikareceiva zvekare rimwe shoko rerufu. Mukadzi wangu akabva ati saka dzvinyu rako ndori kukonzeresa zvose izvi. Ndikati hongu, tainge tava kusagara muPlaza, tainge tichigara mulocation, but tikabva taona kuti nemari yatainge tiinayo, because most of the times mumba tinotogara nemari between 50 kana kuti 100,000 in cash, ndo mari yatinenge tiinayo, sezvo mari iyi ichingounzwa kwandiri nedzvenyu. Mukadzi wangu ndikabva ndamuudza kuti taifanira kuti tinge tichitsvaka kumasuburbs kwekutiwo tinonogara ikoko kunenge kuine safety. Akabva ati it's okay, ndobva tachizotsvaka imba kumasuburbs tikabva tachizoiwana, ndiko kwatigere pari zvino. Nyaya hombe yandiunza pano mukoma ndeyekuti zvino dzvinyu iri harichadi ropa rehama dzangu, dzvinyu rava kuda ropa rehama dzemudzimai wangu. Asi mukadzi ari kuramba ari kubheja, ari kuti zvitori nani kuti ndinge ndichinoita go back to sender. Asi ndakamurangaridza ndikati kana ukaita go back to sender anofa murume wako. Saka izvezvi nemudzimai hatisi kutowirirana. Mukadzi wangu iye anotorara mune imwe room, iniwo ndichitorara mune imwe room, but anotozviziva kuti ndakaromba mabasa angu ose awo andinoita. Mudzimai anotondibatsira, but hatisisina kana nyaya nemukadzi. Iye anenge angori mune imwe room, ininiwo ndinenge ndiri mune imwe room. Saka tikutoda kutoti tinge tichitobatanidzwa zvekare tichitobatsirwa. Handiziviwo kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Kunoromba kwandakaita handina kuromba nekuda kwekuti ndainge ndichida, asi ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndiine matambudziko andainge ndichisangana nawo mukurarama kwangu, ende ndakaedzawo nepose pandainge ndichigona napo kunamatawo kuna Mwari wangu nevadzimu vangu ndichiti dai mandipawo maropafadzo, mandiropafadza kuitirawo kuti vavengi vangu avo vanotarisira kuti vachazondiona ndawira pasi vange vachizonyadziswa. Asi Mwari vakaramba vakanyarara, kudzambara ndichizoita desperate zvekuti ndakasvika pakutaura nasekuru vamwe vandakangosanganawo navo pamafacebook. Ngwarirai, mumafacebook umu mutori nemasatanist. Sekuru ava vane mamwe masimba ekuti zvinotoshamisa, yeti vanongoita zvokungotsvaka vanhu vavanenge vachida kuti vange vachizoromba paFacebook. Ndo nyaya yandiunza pano. Ini zvekutendeuka hongu ndinoda kutendeuka, but ndinotya manje because ndine zvimwe izvo zvandinosangana nazvo. Pane pamwe patakatomboenda kune vamwe madzibaba ava takangoti tichingobva pamba pavo vakabva vatondiudza kuti vainge vashayikirwa nemwana wavo. Mwana wavo akangodonha mumuti. Mwana wavo uyu hanzi ainge achida kutunura imwe mango yainge iri mumuti, ndokubva akwira. Paakakwira kwava kungodonha, but ainge asina kunyanya kukwira mumuti zvekuti tingati munhu angatofa kana akadonha, but hanzi paakanodonha akabva achizonotsemuka musoro. Saka madzibaba ava pavakangondifonera vachindiudza kuti ndo zvainge zvaitika, ndakangoona vision so kumberi kwangu kuita sekunge kwainge kuine TV yainge yaiswa kumberi kwangu. Ndokubva ndatoona dzvinyu iri ndakariona richiteverera mwana wemuprofita uya. Takangoti tichingosvika pamba pemuprofita, iye achitora mbiya dzake achitanga kutivakira munamato. Dzvinyu iri rainge richitoronda hwema rikabva raenda kuZimbabwe. Rasvika kuZimbabwe rikabva raenda pamusha pemwana wemuprofita iye uyo akazofa, ndokubva rachizotanga kumutevera. Saka akabva achizoti mangwe iyo ndoda kuitema. Kwava kunoti mumuti, achinoti mumuti dzvinyu riya rakanoshanduka rikabva rachizoita nyoka. Ndokubva aona kuti inyoka, akabva avhunduka kwava kunodonha. Dzvinyu iri rikabva rashanduka rikabva rachizoita dombo. Raita dombo kudaro akabva achizonodonhera pamusoro pedombo iroro kwava kunotsemuka musoro wake. Ndo vision iro randakaona, vision randakaratidzwa nechikwambo changu. Saka ndinototya kuti kana ndikada kutendeuka kumashuruko kana kuine munhu akatombofa nekuti ndainge ndava kuda kuzvipira hangu kuzviisa mumaoko aMwari, handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei muri yeZimbabwe. Asi kana mukaposta nyaya yangu ndingafara chaizvo. Please ndibatsirei. I am one of your very loyal fan, and tichazototeerera inini nemudzimai wangu tichitsvakawo mazano. Vanotuka
tukai zvenyu, asi chandakadzidza mukurarama ndechekuti zviri nyore kuti unge uchituka umwe munhu kana usina kumbogara wakasangana nemasituation anorwadza. Asi dai kwanga kuri kunzi maimbotorawo bhutsu dzangu mombodzipfeka monzwawo kuti dziri kushinya sei, zvimwe kuda maikwanisa kundinzwira tsitsi mukasandijaja. Ndiyo secret yandiunza pano. Please mukoma kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Hanzi please do not judge me, nekuti pandakaita zvinhu izvi ndakazviita hanzi ndaida kungoita experiment plus ne desperation. Hanzi ndaiva desperate mukoma. I just wanted a way out of poverty. Asi ndapedza hama. Iko zvino chinhu ichi chiri kuda hama dzemukadzi. Mukadzi ari kuti kwete, zviri nani kuti ndiite go back to sender inozorova ini. Zvakangoma hazvo vedu kwe. Ngatitaurei navo mucomment section.